Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy ndichivimba zvekare kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai svondo rimwe nerimwe zuva rimwe nerimwe. Hareruya! Ndinoziva kuti zvidzidzo izvo zviri kukuropafadzai, zviri kukurudzirai, zviri kusimbisai. Uye zvekare ndinoziva kuti upenyu hwenyu huri kuvandudzika. Sezvatinogara tichitaura, shoko raMwari rinofanira kuwanda mauri. Ndiko kuti ugone kumirisana nezvinhu zvingada kukunetsa muupenyu. Bhaibheri rinoti kwanzi vanhu vangu vanoparadzwa. NdiHosiya yechina ndima yetanhatu. Vanhu vangu vanoparara nokuda kwokusaziva. Saka Mwari vari kuti chinoparadza vanhu, chinoparadza zvikuru sei vana vaMwari, chinoparadza vaKristu, chinovarwarisa, chinoita kuti vakurirwe muupenyu, chinoita kuti zvinhu zvavo zvisavafambira zvakanaka. Inyaya yekuti vane zvimwe zvinhu zvavasingazivi. Ruzivo ndo ruri kuvanetsa. E, asi kana vakange vachiziva nokunzwisisa shoko raMwari, e, matambudziko avangasangana nawo haazogoni kuvawisira pasi, haazogoni kuvakuvadza. Saka ruzivo rwakakosha. Usashaiwa hanya nekudzidza shoko raMwari. Usashaiwa hanya nezvidzidzo zveRhapsody zvatokutumirai. Zvinokubatsira kuti unzwisise shoko raMwari, uzive rudzi rwako rwawava, ugogona kumirisana nezvinhu zvingada kukunetsa muupenyu. Izvozvo zvakakosha chose, usazviona sezvinhu zvisina, zvisina basa. Saka unofanira kushingaira Ziva shoko raMwari. Bhaibheri rinoti kwai shingaira udzidze shoko raMwari. Ugone kuonekwa semunhu somushandi akakwana aka anogona kushandisa shoko e, rekururama. Ndozvinotaurwa neBhaibheri, ndozvinotaurwa e, ndozvinotaurwa ne uh, naPauro achitaura kuna, kuna Timoti anoti unofanira kushingaira kudzidza, shingaira kudzidza, chidzidza shoko raMwari. Haleluya! Toda kutenda mfudzi Chris nokuda kwe ndivo vanotinyorera zvidzidzo izvozvi vachitipa zvidzidzo izvozvi ndizvo zvatinowana nguva imwe neimwe zuva rimwe nerimwe Ah, vachitipazve mukana iwoyo kuti tisangane pamwe chete tichidzidza shoko ramwari tichinamata tiri pamwe chete haleluya ndoda kuti tipinde muchidzidzo chanhasi chatinotora zvekare senguva yose mubhuku rerhapsody kwanzi iwe unoziva mwari haleluya iwe unoziva mwari E, Johani yegumi nena ndima yechina kusvika pandima yeshanu kwanzi munoziva kwandiri kuenda kwacho nzira yacho munoiziva zvekare tomasi akabva abvunza akati tenzi hatizivi kwamuri kuenda nzira yacho tingagoiziva sei mona jesu vakanga vati Munoziva kwandiri kuenda, munoziva nzira yacho. Tomasi akati, Aiwa, Tenzi, pane pamapotsa. Kwamuri kuenda hatisi kukuziva, saka hazvigoni kuti tizive nzira yekuendako. Wapikisana naJesu. Regai tinzwe kuti Mufudzi Kristu anotidzidzisa chii panyaya iyoyi. Kwai Jesu vakambotaurirana nevadzidzi vavo apa vakanga vava pedo nekunoroverwa pamuchinjikwa. Vakazivisa vadzidzi vavo kuti vakanga vari kuenda kudenga. Vadzidzi havana kufarira izvi. Zvakatovasuwisa. Asi Jesu vakabva vavanyaradza. Mashoko avo tinoaverenga muna Johani yegumi nena ndima yechipiri kusvika yechina. Inoti, Ndiri kuenda ikoko ndinokugadzirirai nzvimbo, ndigozodzoka ndikutorei ndokutorai muve neni, mugogara pandinenge ndiri, tisasiyana. Munoziva kwandiri kuenda kwacho, nzira yacho munoiziva zvekare. NdiJesu ataura izvo. Kwaiongorora mashoko aJesu aya. Vaisapota pota ndiJesu ava. Uye vaingotaura zvakanaka chete izvozvo zvinokubatsira kunzwisisa mafungiro avo. Ivo vakati, Munoziva kwandiri kuenda kwacho. Nzira yacho munoiziva zvekare. Asi Tomasi aingonzwisisa zvenyika ino chete. Saka akabva abvunza, mashoko ake taaverenga muna Johani yegumi nena ndima yena. Inoti, Tenzi, hatizivi kwamuri kuenda. Nzira yacho tingagoiziva sei? Jesu vakabva vamupindura. Mhinduro yavo yakanga yakadzama zvikuru. Tinoiverenga muna Johani yegumi nena ndima yetanhatu. Vakati, Ndini nzira yacho, ndini chokwadi chacho, ndini upenyu hwacho. Mhinduro iyi inoshamisa zvikuru. Haleluya! Mashoko aJesu aibva kuna Mweya Mutsvene. Mashoko aya anogona kunge akatovhiringa Tomasi, nokuti Tomasi aingofunga zvenyika ino chete. Jesu vakazotaura mundima yechinomwe yacho vachiti, Deno manga muchindiziva, mungadero muchizivawo Baba vangu. Asi mava kuvaziva henyu kutanga iko zvino, uye makatovaona. Mashoko aya anoshamisa. Jesu havana kutaura vachiti, Zvakanaka hazvo Tomasi, ndichakutaridza Baba vacho. Kwete. Ivo vakati, Unotovaziva. Haleluya. Aya ndiwo mafungiro avanoda kuti uite. Havadi kuti unge uri kuita nharo uchiti hauna chaunoziva. Vanoda kuti utaure mashoko amweya. Iwe une simba rawakapiwa. Wakaripiwa naMweya Mutsvene. Saka wava kuziva zvinhu zvose. Izvi ndizvo zvinotaura Bhaibheri. Tinoverenga mashoko aya muna mutsamba yaJohani yokutanga chitsauko chechipiri ndima chitsauko chechipiri ndima yemakumi maviri. Hareruya. Iwe unoziva Mwari Baba. Ndizvo zvakataura Ishe. Kwai unovaziva. Mwari unovaziva. Baba unovaziva. Kwandiri kuenda unokuziva. Nzira yacho unoiziva. Ndo zvavaitaura. Asi Thomas vaifunga kuti aa ko munogoti ndinoziva ndataridzwa nani, ndaudzwa nani. Asi handiwo mafungiro Jesu anoda kuti uite. Kwai saka e, kwai unoziva Baba. Ndizvo zvakataurwa naIshe. Saka iwe chitaura uchiti hongu changamire. Mwari ndinovaziva chose. No ndozvataura Jesu. Jesu ati iwe uri mutano chirega kuti ndanzwa nemabayo. Usapikisana navo. Taura zvinowirirana nezvavataura. Chero zvisina zvazvinoreva kwauri. Zvigamuchire. Iti hongu. Haleluya. Ingobvumira. Kwa unofanira kubvumirana neshoko raMwari nenzira iyi. Ndiko kuti mweya wako ugoziva Mwari pachokwadi. Ndiko kuti ugoziva chokwadi. Ivo ndivo nzira yacho. Ndivo chokwadi chacho. Ndivo upenyu hwacho. Sa, saka vangakutaurira chimwe chinhu. Chinhu ichocho ndicho chinenge chichitova chokwadi. Saka vangati iwe unoziva Mwari, ichocho ndicho chinenge chichitori chokwadi. Unotoziva Mwari. Ivo vakati iwe wakapiwa simba rekuziva zvinhu zvenyika yaMwari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna Matiyo yegumi nenhatu ndima yegumi neimwe chete naRuka yesere ndima yegumi. Izvi zvinoreva kuti wava kuziva Mwari Baba, wava kuziva Mwanakomana, wava kuziva Mweya Mutsvene. Haleluya. Munoona, Unofanira kunzwisisa kuti munhu chii. Bhaibheri rinotizivisa kuti munhu mweya, ane mwoyo, anogara mumuviri wenyama. Ndo zvakaita munhu. Munhu mweya. Haleluya. Munhu mweya. Zvinhu zviya zviya zvaunoti ndinoziva, ndinoziva, zvaunofunga kuti unoziva zviya izvi, imhaka yekuti zvinhu izvozvo zvamusoro mako, zvamuropi hwako, zvamusoro mako. E, ngatimboti ngatimboti une une pa une une bhuku, une magwaro aunawo, una mabhuku, kuda ndeyekuchikoro, kuda ndeyekupi, aunawo, wakazadza imba yako nawo. E, mabhuku aya unawo, magwaro aya unawo, asi zviri mukati mawo kuda hausati wazviverenga, kana kuti wakazviverenga asi haungagoni kuverenga akozve bhuku rese, zvotosara zvese zvava musoro mako. Hazviwanzoitika. Pane zvimwe zvinosara, kuuya zvimwe zvisinga zvinokunzvengawo, asi ndo pauri kuchengetera ruzivo rwako. Zvimwe zvacho kuda wakatonyora ndiwe, asi kuti uzvirangarire unofanira kunoenda wonovhura pawakanyora paya wozviverenga. Ndo zvaunotoita. Chokwadi chaicho chaicho, kana wakamira saizvozvo, une zvose zviri mumabhuku aya, zviri mumagwaro aya, ruzivo rwawava narwo, watova narwo ruzivo irworwo, unarwo, asi harusi mupfungwa dzako, ruri mumagwaro ako. Chaunongofanira kungoita chinhu chekuti a ukabvunzwa kuti e, saka zvinhu zvakati zvakati zviya zvakamira sei, kuti a e, rega ndinotarira pandakazvinyora, ndinazvo. Hauti handina, unoti ndinazvo, rega ndinotarira pandakazvinyora. Womhanya wonotarira pawakazvinyora kuti a e, e, zvakamira zvakati, zuva rakazvagwa ng'ombe iyi nderipi? A, rega nditorere gwaro rangu rakati, vuya naro, rega tione. A, ndinazvo. Saka unazvo zvese, asi hazvisi mumusoro mako. Saka ruzivo rwacho rwuripo. Mweya wako ndozvawakaita. Mweya wako une zvinhu zvaunoziva, uye iwe uri mweya. Mweya uyu ndiye iwe. Une zvinhu zvaunoziva, mweya uyu, asi zvinhu izvi zvingasava mumusoro mako, asi mumweya zvirimo. Kuti ugozotaura uchiti e, ndakuzviziva, zvinofanira kutanga zvaiswa mumusoro mako, mupfungwa dzako, wogona kuzoti ndezvakati. Kureva kuti haugoni kungoti kana chinhu chisiri musoro mako woti hauchizivi. Aa, Jesu ndozvaari kutitaurira. Vakati wakazvarwa kechipirika, wakazvarwa naMwari, wamwana waMwari. Kwai mweya waMwari vakauya mauri vachidaidzira vachiti baba vari mauri, wakutoziva, asi kuda hazvisati zvaenda mupfungwa dzako. Iwe usazoti nemhaka kuti hazvisati zvapinda mupfungwa dzako kuti aiwa. Jesu ari kuti aiwa, unotoziva. Saka chii chaunofanira kuita? Unofanira kubva wabvuma, ah, e ndiri kuzviziva. Kana wabvuma kuti ndinozviziva kudaro, ndo pazvinouyawo mupfungwa dzako, mumusoro mako, wozoona kuti ah, ndinozviziva naye. Hareruya, amen. Saka nyaya yekungoti musoro mako hazvimo hazvirevi kuti hazvimo zvachose. Wakafuma, une fuma huru, mweya wako une fuma iyoyi. Pfungwa dzako kuda hadzisati dzazviziva, kuda fuma iyi haisati yapinda muhomwe dzako, asi wakatofuma. Chitaura semunhu akafuma. Zviri mumweya ndozvechokwadi. Zvinhu zvose zvinotangira mumweya. Haleluya. Zvinhu zvose zvinotangira mumweya. Nyika iyi yatinoona iyi yakatanga iri mumweya, haina kutanga ichionekwa kudai, yakatanga iri mumweya. Zvinhu zvese zvatinoona zvakabuda mumweya. Saka asi zvinhu zviri mumweya hauzvioni nemeso, unofanira kuita zvokuudzwa neBhaibheri, unofanira kuita zvokuudzwa neshoko raMwari. Ndosaka shoko raMwari rakakosha, nokuti shoko raMwari rinokuudza zvinhu zvauri, rinokuudza zvinhu zvausingagoni kuona nemeso. Ukada kuzvitsvaka nemeso yako hauzvioni. Ndosaka vaya vanofunga kuti ah, regai tiinde kuchikoro tinodzidza, unzi ah, e, zvinhu izvi hazviwirirani nezvatodzidza kuchikoro, hazviwiri ah, zvinhu zvokuchikoro ndezvinoonekwa nameso. Zvatobva mumweya zvazouyawo panyika eh, vechikoro vochidzidza zvino. Isu hatimiriri izvozvo. Zvedu tinotozvibudisa mumweya tichizviunza pasi. Haleluya. Iva namanzwisisiro iwayo. Saka uku hakusi kungotaura. Kuna vamwe vanofunga kuti kungotaura. Hakusi kungotaura. Hakusi kungotaura kwekuzvifadza, nokuti vamwe vanofunga kuti tiri kungozvifadza. Hatisi kungotaura zvekuzvifadza, tiri kutotaura chokwadi. Chokwadi chatinacho, chokwadi chatinoziva, chokwadi chatinonzwisisa, chokwadi chiri mushoko raMwari. Ndosaka shoko raMwari rakakosha, nokuti shoko raMwari rega ndo rinogona kuudza pamusoro pezvinhu zvausingaoni, asi izvo zviripo. Haleluya. Saka ukada kumirira hako kuti rega nditange ndazviona, haugoni kuzviona. Shoko raMwari ndo ringatokutaridza zvinhu izvozvo. Haleluya, haleluya. Saka chitanga kutaura, usapikisana naJesu, usapikisana neshoko raMwari. Taura zvinowirirana neshoko raMwari. Shoko raMwari rinoti iwe uri mufumi, wakafuma. Shoko raMwari rinoti wakatokunda kare, wakarwa ukakunda. Ndo zvinotaurwa neshoko raMwari. Chitaura semunhu akakunda, chitaura semunhu akafuma, chitaura semunhu ane utano hwakanaka, chitaura semunhu akagwinya, chitaura semunhu anofara, chitaura semunhu ane rugare. Taura semunhu akaita saizvozvo. Hareruya, hareruya. Regai ti um, tinamate munamato uri pano. Munamata muchitevedzera mashure mangu. Iti Mwari Baba, iti ndinokutendai Mwari Baba, makauya kwandiri muri muna Ishe Jesu. Mweya Mutsvene vakandibatsirawo kuti ndikuzivei. Saka ndava kukuzivai. Ndinorarama semunhu anokuzivai zvakadzama. Saka upenyu hwangu hwashanduka. Matauriro angu ashanduka. Mafambiro angu ashanduka. Ndinorarama semukundi. Nyasha dzawedzerwa muupenyu hwangu. Muzita raJesu. Amen. Haleluya. Regai tingowana nguva yekungotenda Mwari tichinamata, tichirumbidza Mwari. Tichivatenda nokuda kweshoko ravo. Tichivatenda nokuda kwe um, shoko ravo iro rinotidzidzisa nokutiratidza zvatiri chaizvo chaizvo. Regai tingotenda Mwari. Oh, haleluya. Maleso brango de lostra marigonde lebro gadraka biosi agashemendo lepronda gazilia straka brugande mekosa maligrada makosia dragibonsia legro bajilia panki troma zalibrado gizilia straka brujada zekonde malekrento mazilia prato gaziletrio marikonde. Baba, ndinokutendai, ndoda kutendai nokuda kweshoko renyu, ndoda kutendai nokuda kwe kwe kwamweya wenyu mutsvene uye neshoko renyu rinotidzidzisa nokutitaridza zvinhu zvisingaonekwi nemeso enyama. Hatichararami tichishandisa meso edu enyama, hatichararami tichishandisa e, zvatinganzwa nokuona nemeso edu nenyama yedu nemiviri yedu. Takurarama tichitungamirirwa neshoko renyu. Shoko renyu rinotiudza kuti tiri vakundi, saka tiri vakundi pachokwadi. Shoko renyu rinotiudza kuti takafuma, saka takafuma pachokwadi. Shoko renyu rinotiudza kuti tiri vatano, saka tiri vatano pachokwadi. Shoko renyu rinotiudza kuti tine rugare, saka tine rugare pachokwadi. Ndinokutenda, ndinokurumbidzai. Tinogamuchira zvinotaurwa neshoko raMwari, tinogamuchira zvinotaurwa neshoko renyu muzita raMambo Jesu. Uye ndonyengeterera muno wandinonamata naye pazuva ranhasi, ndichitaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Satani, ndinokurayira ubvise ruoko rwako kubva pamusoro pake. Ndinokudzingira kure muzita raMambo Jesu. Ndinomira saJesu ndichidzingira kure zvirwere kubva pavana vaMwari, kubva pano mumwe nomumwe ari kunamata neni iko zvino. Ndinodzingira kure zvirwere zvose, ndichirayira kuporeswa kwenyama yake. Hareruya. Kurwadza, marwadzo awanga uri kunzwa iko zvino, e, paunga uchirwadziwa ipapo, ndinorayira iko zvino kuti paporeswa marwadzo iwayo aenda. Waporeswa. Chirwere ichocho changa chiri munyama yako chaenda nezita raMambo Jesu. Ndochirayira kuti chibve. Musoro iwoyo wanga uchitema hauchatemi. Muzita raMambo Jesu, makumbo iwayo anga asisagoni kutwasanuka kana kufamba, akugona kutwasanuka achifamba. Saka wagona kusimuka uchienda, wagona kusimuka uchiita zvawanga usingagoni kuita. Muzita raMambo Jesu, mufaro wauya mumba mako, rugare rwauya mumba mako. Hareruya! Uchararami nokugara uchingosuwa, uchingochema. Izvozvo zvapera nhasi nezita raMambo Jesu. Rugare nomufaro zvauya mumba mako. Hareruya! Vana vako vakudzidziswa naJehovha, vana vako vakutya Mwari, vakunamata Mwari muzita raMambo Jesu. Baba, ndinokutendai, ndinokunamatai nokukudzai. Hareruya! Amen. Hareruya! Hareruya! Zvakanaka. Ndoda kuti makorokoto tarisana neKisimusi. Tichada kusangana zvekare paKisimusi ipapo, asi ngatisangane zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari, tichitaura shoko raMwari, tichinamata Mwari pamwe chete saizvozvo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Hakuna mumwe semi, makatendeka, tendeka. Hakuna mumwe semi, munoshamisa, shamisa. Hakuna mumwe semi, makatendeka, tendeka. Hakuna mumwe semi, munoshamisa, shamisa imi. Ndinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.